Gadzisana msoro achitase aiwa makanyura murudo sisi aiwa tiri kupara. Mururu nemuridza uko maoko munhu wese so chimbode uri papo nyura. This is a sing along song without the timbe tese naika zanjereza inzwa ndiwe mudiwa wangu iwe na murudo ndakaperera pauri maoko munhu wese so chimbombera uchinakirwa uri pauri papo neka sekuru taura ina mai muvaudze kuti nafunga kurora taunganidza mombe mbudzi nezviuru zvamatora uyu ndomutora chete uyu mwana ndomutora uyu ndomurora chete uyu mwana ndomurora murudo ndakanyura toda kuudza hama dzangu dzose kuti uyu ndaenda naye uyu ndomutora chete uyu mwana ndomutora uyu ndomurora chete uyu murudo ndakanyura maoko uri pauri papo wanditenderedza izwa ndiwe mudiwa wangu iwe ndakaperera pauri ndakanyura murudo wanditenderedza ndiwe mudiwa wangu iwe ndakaperera pauri chizwa moyo unoyera Okay. ndakakupa uchengete safa wandikumbura tichagara zvakanaka ndoda kugara newe ndoda kuimba newe ndoda kuudza hama dzangu dzese kuti ndaenda murudo ndakanyura aiwa ndakanyura murudo wanditenderedza ndiwe mudiwa wangu iwe ndakaperera pauri maoko tiri patiri papo ndakanyura murudo wanditenderedza njeredza. Congratulations guys, we love you. Thank you DJ. All right, thank you so much. Before you go, my beautiful sister, ndine chimwe chinhu chanoda kutaridza chinoita hanzvadzi yako angachinyepera kuimbira achita sei, but he's also a great dancer by profession. So Mr. DJ Dikapla, all the way from Cape Town, kunze kwenyika ku South Africa. Mira, hello, so mira DJ, please stop noise. Let me perekeza my beautiful wife. Dombere maoko. Murudo ndakanyura. Wonderful. So my brother from another mother, his name, the Prince. Show them. Zvatakaita nezuro. On Facebook, tisiete tinovumizwa tamba pabasa. Zvokuti kana mabhosi edu aripo so achirwa masmile, tinobva tapiwa promotion kana kupiwa zvipo zvese zvine vachati. So Prince, over to you, Mr. DJ. Kana uchigona kungombera maoko nekufara zviri kana kumboshata. Riza mururu na muriza iwe. Simuta. Olelo. So, kadu. Hello kona ye. Hello kwa biso. Le seul et unique extra musica. CEO Events, Chimdara, Ziva, Mandevu. Le seul et unique extra musica. Facebook is a like, is a comment. Oh, c'est cool. Everybody, Gwanda!
Everybody. So. I'm a baby Cape Town. Robert Brazza. So. Everybody. Haibo. So. Nasi turakuimba masongs akare kare. The old Tinevatendere inzwa ivatendapo. Zaiti tikaimbwa. Yes. Mwana ari mumba anorwara. Aipora. Aimuka. Yes. Mai vakagara. Amen. Pasi pemuti vachitanaura nzungu. Hallelujah. Vachitanaura nzungu. Jesus. Vachiimba nziyo idzodzi. Amen. Waiona kamwana kuti shaku mumba. Yes. Jesus. Yes. My God. My God. My God. Amen. Vaimba vati. Mwari baba ndovimba nemiwe. Mwari baba. Tumuka pauri papa timofara chese. Mwari baba rana kona perio. Apo. Munu wese. Wonanga. So uri papo. Che. Ndovimba nemi. Munu wese so. Ndovimba nemi. Inzwa next tune. Yes, Lord. Yes, God. Yes, 25 Mawako. Ritsa mururu kuna Jehova yu. Bari pa mtatu cheche. So. Chaenda. Mururu ne muritsoko. Jesus. Rada baba bashate bota. Amen. Damu zambarati ende. Kuna Jesu, munu wase. So. Awa na mama muri kwere, uyai, chitambe, uyai. Asika na pinde. So. Iwe. So. Asika na wana mama muri kwere. Ai. Mai. Thank you. Genesis 1 verse 1. In the beginning. Yeah. Listen properly. In the beginning. Yeah. Kune subject yekudzidza kunyarara kana usingazivi zvauri kutaura. Iyo ndo isina maZimbabweans akadzidza. Inotori a study. No problem achina chine vanhu vanda kukomenta over zvinhu zvavasingazivi. Hallelujah. Mai vangu vakanditengera matoyi akakwana ndikatamba nawo panguva iyoyo. Handiuye kuzotamba nemadhimoni. I cast them out. Vakadzi vese vari pano zvechokwadi, vamwe makaroyiwa nanamwene venyu, ichokwadi ichocho. But chatinotenda mucheshi munomu, amwene vako ndaamwene vako, mai vako ndimai vako, kunyangwe vari muroyi. Chatinotenda kuti muroyi akarongeka asina kukuroyera pazamo. Amen. Can I go deeper? Attention please. If dancing is not your thing, please step aside. Simulta maogo tuone. Sofa. Mururu na muritso. Wonderful. So. Ziva on standby.
Ziva on standby. Vakoseri vechirongwa. Sly Media. Varipo. Yes, wonderful. Yanzazi achipo. Mawoko. Yo shamari, go and sit down. Kutoti ndine mkwasha achida ya usopa ne man. Alright, paneno nguwa ndisaida indera kudaidza ndine 3 or 4 my beautiful sisters vanema dances vanoda kuita but ndikaendaidze mukoma wangu Dziva. You know, kuti event ino tive zvatiri nhasi Sly Media vatibuditsawo live to the world, vati broadcast live. Pane murume akava ne vision of this day. Hatuna unge tangobatana sema service providers akasiyana siyana vepa venue kuti vazotipawo venue for free, veketering kuti vatibikire chikafu for free. Pane murume akashandiswa naMwari ari pakati pedu kuti muzonzwa nezvemuchato unoyu. Is into my events, ndi wedding planner, ndi MC zvakare. Saka ndoda kuti ndivadaidze timboombera murume uyu maoko. Tizowa kuti chii chakamboitika at first chakamupa pfungwa dzekuti tisvike pazuva ranhasi nekuda kwemuchato waSinikiwe and Ruben. So say, I always calling him say Mandevu. Over to you, say vaombere maoko vachiuya, vaombere maoko vachiuya, vaombere maoko vachiuya, vaombere maoko vachiuya. Maybe in short say vanhu vangada kuziva the world at large kuti zuva ranhasi rakasvika sei kwamuri, chii chakatanga chauya mamuri kuti muzoselekta kuti no regedzai nditsvakewo vamwe vangu vangatibatsira kuti tibatsire hama mbiri idzi dzichate mukati mezuva ranhasi. So over to you, say. Kazuwai sangano dzvene raMwari. Muri kufara here? Kademaunga woye. Ava ndokwandakakurira makore mandana mabi angu vanobva pakaruru apo tepota tisija tisikondora tiri ikoko. Tinotenda. Handisuda kupedza nguva, handisuda kupedza nguva yenyu, handisi pano kuita vote of thanks. Inini ndinonzi Teyo weTeyo Events. Kutanga rega nditende mudzimai wangu ari pano. Chingowevhairoko. Yes. Kuzoonawo uchiitawo zvinhu zvokuti tidai so unenge uchisapotwa kumba kuchisvika usiku but vanenge vachinzwisisa kuti murume ari kubasa. In a short story, ndakaona mapictures aSinikiwe naRuben on social media avakamboitwa photoshoot so. Saka ndichimatarisa pa social media. To be honest, I don't know what happened to me. Ndakangotachwa ndobva ndatora mapicture ndobva ndamaseva mufoni mangu. Ndadaro ndakatanga kuposta ndichibvunza kuti veduwe ndiri kutsvaga vanhu ava. Ndokubva vanhu munoziva social media zvinonoki. Vandobva watanga kutotegana ndakaona nhamba dzatosvika kwandiri. Ndakafonera Sinikiwe. Ndakati ndaona mapicture yenyu so lovely, I'm touched. So ndokubva ndavati ndinokumbirawo chinhu chimwe chete. Munondikwanisa kundibvumirawo here? Ndoda kukuitirawo muchato. Ndichibatsirwawo nedzimwe hama dzangu dziri muindustry, dzimwe dzandinoziva, dzimwe dzandisingazivi, dzimwe dzandichamentiona panapa. Sinikiwe akati hazvina kuipa. Asi one thing chandakatodzidza akabva anditi regai ndizotaura naMdara. Ndakati aiwa pakanaka. Since ndakujuma ndakaita 2 days ndichimunetsa akazondipa nhamba dzaRuben. I called Ruben. Ndikati baba inini ndinoitawo Teyo Events. Ndaona mapictures ndokumbira kuitira muchato. Ruben akanditi sure here baba? Ndakati zvakanzi zvinhu izvi tachizvishuvira. Saka kana madaro aiwa zvakanaka. Ndakafara zvisingaite. Ndokubva ndaorganize my first meeting navo kuManyame kunogara Sinikiwe. Ndakatorana nemukoma ndoshanda naye ari kumhanya uyo. Ndobva tarowa mota takananga kuManyame takasvika Sinikiwe ariko Ruben achiti ndinosvika manje. Ndiripo ndakangobvunza Sinikiwe
I was so touched. Ndakati makasangana kupi? Sinikiwa anoti ndaka-invitewa ndipinde mugroup re-disabled. Ndirimo imomo. Ruben to be ameno akatoshamisika. Ruben was there. But as you can see, Ruben ndakati saka hanzi Ruben pakangopinda Sinikiwo yaona mapicture baby yakaenda ku inbox. Saka Sinikiwo aitomboiginwa anobva yaramba ichipesista Sinikiwo dzaona kuti munhu anenge akutoita zvekuda kuti hanzi immediately akabva exita group ndokubva dzabuda ndobva dzatanga kunetsa bhebhi raro kusaidi dzaka ndoda kutora out for lunch achiramba achiti azviite chinyi but zvaambotaura uko Ruben akanyebera Sinikiwe akati ina handinzwi uye handitauri. Saka paifona Sinikiwe Ruben dzengi dzaidarisa kana ndihanzvadzi dzanga dzichingotaura pamateksi chete. Saka musi wavakazosangana mutown dzazoitawo give in paita nguva hana ndichihera kavangu wasvikiri nedzungu ndokubva dzasvika dzatorwa mutown dzaita sei tanogara takudya apa Ruben pesa dzanzi akanyarara semunhu asingataure nekunzwa dzatora bhebhi dzaenda unogara vatenga chikafu ndopa dzakatanga kuchitaura. Sinikiwo ndakashamisika kuti yesu ko munhu uyu anotaura asi ndichitaura naSinikiwo aiti not kuti there is something wrong nevanhu vari disabled but iye semunhu ari disabled aishuvirawo kuti Mwari ndiri kudawo ari able. Ende pandakataura vanhu ava uyu aiti shamarika kana zvinhu zvedu zvazoita toda kuenda kukoti ndiSinikiwe tongobatanidzwa tozongota kapati but hanzi Ruben aiti no inini ndida kukuitira muchato wakakura. I want to prove people wrong, to show my love to you. So zvisinei takabva tangosvikawo tadaro tazokanda chinhu paFacebook vanhu vakatanga kuchiuya mumwe akati ndoda kuita zvakati right panapa patiri panapa panonzi paVillage Gardens this venue inoi. Mama veVillage Gardens namndara muripo veVillage Gardens right avo mama vari kubuda umavo hanzi uyai kuno muda kuonekwa even alright Village Gardens neteam uyai toda kungoti faster tibva tane Village Gardens neteam uyai chikwata ichi vakandaapproacha vakati mwanangu ini ndakamboitira muchato panapa mumwe chete vakafara vakati toda kuti uitire muchato yepanapa vakandidedza vakati mwanangu muchato waSinikiwe naRuben tiri kuda kuti uitirwe paVillage Gardens for free. So vadaro shuwa ndakati vakoma ndokubva ndadrive tauya pano takagara nawo pasi tikatenda vakati apa munenge muchimhanya mukashaya zvimwe zvinhu zvatinazvo pano tichaita. So Village Gardens vatipa venue ndo in cooperation with Ndapuwa Events ishi vanotoshanda vakadai so ava auva separate ava ndokubva vati tichamubikira imi makangwana chikafu cheuyai nacho tichabika again for free. Vanhu ava varara panapa handidi kunyeberai varara panapa for Sinikiwe and Ruben zvakare saka ndovaita catering yedu handitika nevenue yedu zvakare imwe dheko vazosangana nevamwe vanichakuudzai ndo vatiitira zvakare for free. Then ndo vandazotaura ndakati mama ndakukunetsa iko kupedzisira Sinikiwe ndoda kuti nevasikana ava vasanyanyorara kumwe kunonetsa mundiregerere vabereki pane zvandaizviitira kuavoida kuti tisazonokunzwa vamiswa muroad panapa pane mabookings aripo. Mama ndobva vati no Sinikiwe nevachati vaperekedza ava ndichavapa marooms ekuti varare pano for free. Aiwa tinoda vanhu vakaita sei sure tinotenda mama may God bless you. Isa hatingakwanise kutenda izvakasimba
asi Mwari wekudenga akuitirei zvakanaka. Pano patakutopinda mugore nepatiri kupedza gore tichawana maclients. Ndinoda kutenda zvakare right, ndivo baba. My father is coming. Vakandifonera zvakare venezuro, tichifonerana usiku, vakanditi mwanangu uya kuvenyu, uya titaure, tionesane pamwe chete, takatanga kumhanyisa zvinhu tiri pamwe chete. Ndo varidzi ava vemusha uno. Ndino vakomana, let's support them kana pane mukati muvanhu vose vachachata vari pano. Ndinokumbira wangu. This is the venue. This is the venue. Uyaititire pana vanoita zvinhu zvinoshamisa vana. Vanofara. Inini vato baba namai vangu takatanga kuzana mai manje. But ndinouya kwavari ndichiti ndipewo zvakati, vachinditi alright mwanangu, alright mwanangu, alright mwanangu, alright kwa. To an extent yekutoti vaitomboda kuti willing yekutoti dai takazvironga futi ndakatoisa dzimwe mari pasai takamhanyisa zvinhu. Rudo rwakadaro haruwanike. Mama na daddy, may God bless you. Netimu vana nachihera pana nachihera namaititi nevamwe vanisina varara vari panapa vachiita izvi. May God bless you. All right. Tinotenda. Right. Ava vanhu ndeve Sly Production. Havasi vanhu vokutamba nawo. Sly Media. Vakandi approach ava through Sinikiwe. Mdara taona program. Tuda kuya torova live streaming. Live streaming iri kubuda kana makaitarisa yakasiyana nedzimwe dzatajaira. Well organized. Kana mukaenda pa page ravo reSly Media, mukaenda pa page redu reTeo Events, endai munoona kunge tiri kuona TV SABC ma adverts ari kuitwa ipapo zvese everything well organized and very professional. Vasvika pana pa makuseniseni. Sly Production Media, may God bless you. Vatobva kugweru vakarara vachifamba kuuya panapa. Shuwa Mwari akuitirei zvakanaka. Ndineve Authentic Cakes. Where are you? Iro timu isimukai pamuri papa ndichakuunzai kuno vauya kunoko. Uyai muchifambisa. Ndoda kumhanya neprogram tibva takurumbidza ndisatore nguva. Timu iyi vakabva vandibata vakati isi toda kuita keki ra Sinikiwe na Ruben for free. Vanhu vese ava vana well wishers vakati toda kuita ava. Vamwe vanotitevera takatomboenda kumba ndikanosvika ndakarova malive, taenda cake tasting, tikadyana naSinikiwe, tikanwa madringi ikoko, tikabuda vakarongeka vana. Kwandakambowaona tichisangana mabasa ndaivadherera, asi pandakasvika pamba pavo. Ladies, where are you? They can testify. Mumba mavo munoita kunge uri kuUK. Havasi vanhu vokutamba nawo. Handetowawo ndakatovaudza ndakati mudzimai wangu anoitawo zvemakekes, but she's coming. Takadzidzawo kuti pane zvimwe izvo zvatiri kuda kudzidza. May God bless you mama. May God bless you. Right, pane vamwe handisiuza kuti vazouya here veExcel Jewelries. Excel Jewelries inowanika paimbova neBabas pai booth number 7. Ndo vakatibata vakati tinodawo zvakare kuvapa marings. Tikaenda ikoko for free, tikapiwa marings edu. yaSinikiwe makazozvitarisa vakatotipa even necklace yacho akatoipfeka muro. Neya Ruben iyo yaiswa apapa. Very beautiful. veExcel Jewelries vakabva vatibatsira zvakare nemarings. Tina vanonzi Maitanaka varipo? Avo Maitanaka vakatibatsira zvakare. Takaenda vakandikumba kwavo vakatibatsira nezvimwe zvinhu zvedheko, vakati huyai kumba. Takaenda kuWestgate vakatisunukira vakatitorera zvinhu maunderplates mamwe vakatipa zvinhu zvavo zvimwe zvatiri kutoshandisa panapa through social media for free. This is Maitanaka. Vauya vakati hazvingaitwe tipo. Maitanaka, Mwari akuitirei zvakanaka. May God bless you. Tinotenda. Tichibva ipapo tine wedding center. Wedding center tine any representative here? All right. Wedding center. Saka wedding center ndo vakatipfekedzera
zvamaona zvakapfekwa makuseni nebridal team ndo vakati uyai tikupfekedzerei. Tine vanhu vedu mangu ma-service provider vapfekedzwa na-wedding center. Where are you? Sumudzai maoko, sumudzai maoko, ngatisimukei, ngatisimukei, ngatisimukei. This is wedding center. Maimembere simukai. This is wedding center. This is wedding center. Kusanganisira nevaperekedzi vedu, kusanganisira nevachati zvaakapfeka zvine zvanga akapfeka makuseni wedding center. Ndiri papo zvakare wedding center vatipawo zvakare especially 130 chairs dzimwe dzatakagarira idzi. Ndo vatipa nemawo maflowers vakatipa vakati tibatsirikane. Wedding center ndichiri papo vatibatsira zvakare vene backdrop iri kumashure ishi ndo vatipawo for free. Ndiri papo regani vandabata inonzi House of Shava iri pa Westgate ndo vakaita second dress rakapfekwa naSinikiwe. Zvese izvozvo zvichingoitwa for free. Right, tine inonzi KMJ Fashions ndo vakatipfekedzera vakomana vedu zvanga vakapfeka. Tinoda kutenda. Tine anonzi The Water Guy. The Water Guy ndiye akatitira mvura yakadesigna zvese akaisa mafesi avo hapo pana hana kukwanisa kuuya zvakasumudzwa nevanhu izvo ndiye akatibatsira. We have our MC anonzi MC Brian atitira MC makuseni ukoko. Vese vaofa vakati please we want to come. We have my young brother here MC Baano ari panapa. Akanditi ini name MC but akandifonera akanditi mudhara takakuonai makabata mic tinonetsana. Mike ndeyangu. Takati atirambi uyai mutore Mike. Tinoda kutenda baba ano. Tine inonzi Shambazuva ndo vatipa vanoita zvekaring ndo vatipa mota Mercedes Benz yauya nemuchati. Tinoda kuvatenda, toda kuvatenda. Tine inonzi Ken Christ ndo yatitira floor iyi vakaisa izvi zvese zviri apa izvi. Ndo vaisa chimwe futi chipicture chimwe so changa chiri pa stand chiri pa board chacha ndo vakatitsira makadzi edu ndo vakatiprintira zvakare. Toda kutenda. Tina anonzi Judith Maruta. These are individuals anobva handitomuzivi but akati kudomboshava akatipa 12 liters of cooking oil. 12 liters of cooking oil. Right, tine anonzi Privilege Gomo. Akatipawo 20 kgs dzerice mufunge. Right, tina Lady Z fambai muchiuya muchitoya vari kucheka keke. What a powerful woman. She is a pastor this one. Vakandibatawo zvakare vakanditi tuda kurongawo ndo vakaorganize bridal shower yaSinikiwe. Takanga tiri kubva ipapo tizivane. We have been running around together till this day. May God bless you. Atwa muzaya wangu indiri mueradziva mwana wemueradziva. Thank you very much muzaya wangu. May God bless you. All right. Tina anonzi Ruth Events au yakatitirawo high table yedu. Atitirawo high table yedu Ruth Event. Ndakutopedzisa ndasarwa nevanhu vashoma. Tine anonzi Nomsa Bethel Events ari kupi? Uyo akango ofa anoitawo izvozvo but akati handazvinhu zvakawanda. Uyo auya akarara panapa atibatsirana nevepano kuita dheko. Atobva kumba vanitone mwana mudiki ndakaona vakavavaridzira kukona uko. Ndabva panapa kumaraundi 2 am kuvavaridzira mwana kukona uko. Eled vane mwana mudiki kusacrifice kuti ndichanorara kuvenyu ndichitira Sinikiwe. Mwari akuitire zvakanaka. Ndine musikana anonzi Becky zvakare Glorious Events. Becky ari kupi? Uyo anogara kuOtaforce. Umwe mwana zvakare akavolontia akarara panapa asati atodzokera kumba kwavo kubva nezuro arara panapa achibatsirana kuita. Then we have Chipo Munjengwa. Uyu ishamwari yaSinikiwe. Our artist akatibata akati inini ndoda kuimba ndakatipromisa kuti makatadza kuya kuti ndiimbe ndokuroyai. Takatya kuroyiwa. We have another musician and artist ari munomo achazouya. Tatenda Mahachi is in the house. Tatenda Mahachi wakaona munhu akasimudza Oliver Mtukudzi vakaimba imwe song so hamenoto vachaimba here arimo munomo pane paakagara achatiimbira zvakare. Right, we have Teresa Cheche atitira vasikana vedu maNeos. Masikana vedu maNeos. Then we have Lokadia Madiwa.
cake table ari kupi Locadia akangoti ndinokwanda anta interior deco akati ndinoya ne cake table we ushu ari apa ushu vanhu vanga vachingosundwa hatitozivi kwavanogara. Regai ndisamhanya vamwe tichapedzisa pane chimwe chirongwa chinoteera. Finally we have anonzi Beauty Solutions ndiye aita makeup ish yemusikana uyu akagara apapa. Vamwe ndichaziva ndopedzisa pa ndichazoita vote of thanks but ndo vamwe vanhu nevamwe vandichapedzisa vauya pano vamuta kuti event ienderere mberi. Ini ndiri ndoga tiri toga seteo event hataikwanisa kuzviita hatitoitawo live streaming but Sly production media is here. Thank you very much. Regai tichisira kuna MC vaenderere mberi neprogram ngatifarei. May God bless you. Dzoka shaman dzoka maybe before you go zvakangokosha Apostle Sibia nichakumbirawo mungoitawo prayer for all my service providers ari panapa. Ndakaitombera Apostle wachiuya chinhu chekuti nerimwe remazuva with all the sacrifice yaitiwa nevana vakasiyana siyana tikaitawo nzaramba medu tine chekuchema nacho kuti Mwari gore reya ndakasacrifice ndikanorara kumuchato zvangu ngazviite. So Apostle tichakumbirawo a prayer over to you. Regaiti namati Baba vedu toda kutendai nezita raJesu. Muri Mwari wakanaka, muri Mwari wakarurama. Father, we thank you, Lord, for this event, and we thank you for your son and your daughter, Lord, and that you have afforded us this opportunity for our eyes to experience and to see your goodness through these two, Ruben and Nikki. Baba tinonamata nemuzita raJesu. Zvose nevose vakaunganidzwa kubata basa iri kuropafadza kuitira kuti basa rino rizadzikisike. It's not because vanga vane overflow zvakawandisa, asi nechikonzero chekuti vanoziva kuti imi Mwari munoropafadza vanopa. Imi Mwari hatigona kuonai kuti tikupei pamaoko, asi tikapa muna Sinikiwe, tikapa muna Ruben, tatopa kwamuri. Vakasimuka vakatorera vana vavo maresources amwe aifanira kuendesa kuzvikoro, vakamira nebasa irori Baba. Zvino ndoziva kuti muri Mwari asinganyarare. Simukai Jehovha, simukai muropafadze vanhu venyu. Ropafadzai umwe chete neumwe chete Baba, nevana vakashayirwa nguva, nevana vakashayirwa maresources. May it be multiplied to them in the name of Jesus. May you cause them to be the head and never the tail, above only and never beneath. May the blessing of the Almighty God be upon them, the blessing of God that causeth one to be rich and addeth no sorrow with it. May you bless your children in the mighty name of Jesus. Ngavaropafadzwe nekuropafadza kwaAbraham wamakadana asiri chinhu asi mukamuropafadza akava baba wamarudzi. Ndatenda Ishe nekuti munozviita muzita rinoshamisa raKristu Jesu. Amen. Ndichenda ango kunogara pasi vana mai adimaya where are you? Ava simukai netimu simukai vatipawo mota dzavo vakomana ngo vachimhanya kunotitorera vabereki vachiva vachisiya vomhanya kunotora Mwari akuropafadze. Wow, a round of applause. Kuna Mr. Mandevu. It's okay saying. So, Dine Dance Group, my entertainers, Varpakat Pedo, please may you come forward. Cinema best dancers, Varpakat Pedo. Vachipedza, Mr. DJ. Doda kuti even when we live on Facebook, nchakupa 10 minutes, dzekuzanganisa music yese. Anama piano, vanolila, morambinda, everyone on stage after dance group. So ndokumbiro, my beautiful sisters, vachuya vaombere mawoko. Mawoko, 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 mawoko. Ndinema dancers vabva kunze kwenyika. Mr. DJ, over to you. Tatoka zvakareka koma na frame bizo. Imi tichipesa ngoma tichitamba kudaiso. Tichirumbidza Mwari nezvari kutitira. Kune vari kukomborerwa here uko. Sumudzai maoko tione. This is a big things record. Tatoka zvakareka koma na frame bizo. Imi
In life, there are special moments that come only once in a lifetime. At Teo Events, we are committed to help you through life's special moments by providing you the best services. We are specialists in videography and photography, MCing, PA systems, and choreography. For more information on our packages, contact us on 0772 866 545 or 0719 866 545. Alternatively, you can get in touch with us on our Facebook page, Teo Events, where we offer our beautiful packages at affordable prices. Teo Events, your event, our concern. Ritsa mururu Jonda ngati pano pane zvikuitika